Mudzimai. Right, vane nyaya dzakasarira waitoni. Try more again. Try more again. Try more again. Yes. Yaka tungwari. How you are 22. Right, nyaya yakasarira taida mudzimai wovava, mudzimai wachauya. Taura tini. Yeah, ngori musi wa 25 December. Manero. Ndakati daita ifari taitofara andi tori kumba. Ndiri kumba madzimai angu akachitoma mabudo ari kubhawa zvawo. Saka ndakabva ndaikasiya kuenda kumba. Ndienda kumba ndakabva ndasiya madzimai anga ari kubhawa. Amendo aidi ikoko. Ndobva ndarara ndirara kuma 1 dzeusiku ndakabva ndamutswa nevanhu. Wangunoka rimwe zviwa achinoka ndobva nditi murare mudzimai wenyu hanzi abatwa nenakiranzu. Ndakati ndiri mumba kuda ndibude ndakazoona vana basi. Ndobva ndaenda kopi kwaitaurwa kwekwe ndisvika ndakabva ndatambira nemudzimai wake ndobva ndoniti imi ndimi babasi ake ndakati kandi mukadzi wenyu ihore ndamuona ngane murume wangu. Wangu ari apa ndobva adonedza foni yake izvo ndamutema nedongo pakavatiza ndikati ari kupi kanzi atisi aende ngana chikuseni kuchiedza ndobva ndafonera nasekuru ndakati muzukuru wenyu kuno ndamubata nemunhu ndobva wazoya nasekuru ndobva wazoratidzwa foni yacho foni yange yemadzimai angu inge anhongwa nemukadzi wake ane mazvana. Right, madzimai vava zvimunombo wese mukaoneka zvakaitika makazoudza varume vevava ndimungagona kutitsanangurira kuti chii chakaitika. Kana nichiti hamuna umboo ndikureva here kuti nyaya mainzwira pano? Ndakatozonzwawo pakauya beba. Mainzwira muno mudare? Ndakainzwa pakauya beba. Makanzwa kuti kudii? Ndakazvikira ndakudiwa kwamai. Achidirwei? Kunzi akabatwa nemukadzi wemunhu. Ndobva makatanga kutoziva kuti murume wenyu arunzi akabatwa nemukadzi wemunhu? Ko foni? Ndandina foni. Hamuna kungokuona foni ivava here amai? Foni yacho yakaita sei? Handitoiziva kuti foni yacho yakaita sei. Hamuizi? Hamunovaziva? Kama yawo ndovaziva. Chichi? Ndina ukama nawe. Bani? Kana. Kwa? Ava ndivaziva. Totangokuvaona papa. Matanga kuvaona mana? Ndatangokuvaona pano. Munogara ku? Ndogara kuDragon. kuDragon. Avagara kupa? Dragon. Samuti mamuzive munhu agara naye? Ndakatoya mai vake ndatoya. Hamuzive munhu wese muchigara panzvimbo chete mese? Kana pamba pawanda. Regai ndikutaura hanzvadzi. Kana ukashiudza zvako uchipinda kachenjera. Kuti akaziva kuti pamukaenda nopuhwa pepa nyaya ichisvika pamuri makatogara pasi kuti ukangodai chete wari wapasi kana kuti wewe pamba pana pagariki nokuti ndiwe wakabata nyaya. Uyo anotora direct inini handiri kumba. Handiti vanhu vese vachinzwa akadzora zvinhu zvakapera. Nhasi unozomirirwa imi kuti ngaiwe nhasi inyaya yenyu inini. Foni yacho nanhasi haipo. Eti ngaigare kulani munomuridzi kwari kugara ikoko. Makuti mufoni yacho handitoizivi kana kurudzi rwaine
kana ndikaindi yaeni uyu murume hatomuzivi amuvazivi vese vanhu vamuzivemudyara muti musemu village zvingaitike izvo katikabvunza vanhu vese rimwe kuti ungagara munhu pavillage amuzivi musada kutamba dare redu nekuti panenge romahumbu zvamunofunga kuti maita kuti zvemhakataurirana kuti tinozviziva kuti pata kuti dzokerai paipai vanhu vanotsiridzana kuti iwoyo pana pagatike pano indeta zvakati uchiudza munhu anenge akangatira mumwe munhu witness yako kumoti yazoshanda chengetedzaiwo maitirakuona zvinogona kuchengetedza siberaiwa imukuru makadaidzwa nani kuti foni nini ndakadinza ndakashedza nevanhu ndichisvika ndirika andakwanake pandakabda ndakaona pandakasvika panhu painzi paitika zvinhu ndakaona ava maya vandidenza zvakanzi ndimi baba sake here ndakati zvakanzi sorika pese paini ndangonzwa baba sake aya ndanisingakuzive mukadzi wenyu ndamubata ane murume wangu ndobva ndamutema nedombo foni yake iyi andimazvo ndobva ndafonera sekuru wangu varipo sekuru ava kuti senandidika pawakasvika pane mameseji anga akanda mukomana makomi bag anditi wabvavatonditi honai atokiranzwe atokanda makomi bag mufoni ipi iyi ndobva ndatomaona sho anga aripo zvoma5 makomi bag anga akandwa nemugang achikandira mai ava mufoni iyoyo zvokuti foni yayo vana sekuru vakatomboibata maoko vakatomboibaya ndobva vadzisiriwa sekuru vakatomboda kuitora foni iyoyo futi ndobva vati aya kuti tore foni ikazviite ndoda kuti ndoine umbowe makazorerani amai munozoti unyepa imhosva kasi munozoti mhosva munoziva aiwa munadaira mubvunza dani munoziva kunyepa imhosva mudararama mutiida mombe nembudzi munoziva hamuziva saka toda kuti mutaure chikwadi sekuru vakauya vakanongedzera kuti vakasvika mumba kwenyu munofunga kuti mamba unoitani unenge wakutoshora dai ndenge sindingezvemudararama uyu murume uyu angatinanirwa mukadzi asi foni ndakaisiya kuti ite chapupu chokuti mukadzi uyu zvichakadana nemurume wangu iwe wobva kuti handitomuzivi sekuru yai mawitness maini sekuru imurufunga kuti vangakuvengerera musingavazivi sekuru musati taurirayo amai ava kuti muri chii chomukadzi ari mumashure taurisai loti amai avazive kuti mi muri chii pamudzimai ari mumashure taurire kuti ukama hweito zvokutaura ukama hwechimirira amai ako wakamira sei kuti ava vazive kuza vakuzive ini uyo muzukuru mwana wasisi wavo mwana wasei kasi mavazota chokwadi chokwadi chenyu wakataura kuti zvoshua foni makasiyirana ndizvo ichokwadi makamboonera mai ndakaona makaona rini swara 25 iva mai ivava ivava Wangu unovaziva waziva vachigara kumba kwavanhu kuvaona muzimusi wacho pandakafonera neuyu nemuzukuru wangu uyu muzukuru rume makazopani foni maiona foni yemuzukuru wenyu makaidzorerani foni ispecial hatina kuidzorera ivo vanhu vakatiratidza foni kuti onai mameseji echi yemuzukuru wenyu nemurume wavo enge yakabatwa naye naivava amai avo wasara naye ndini ndakatorambidza ndati kusape mumwe munhu kusvika nyaya yaenda kupi kupolisi kana kuti pamama hamene ndiri kunyeperai amai uyo murume wenyu kasi pane chimwe chakaipa zvokuti toda kukurudza kupeta muramba nguva iri kwandiro dai mabvuma tangu hauna kwanika wakarara kavanda aiwa kakofoni muviri foni urusekai kasi musazidzi kuwanda pamwe nokuti kutaura chokwadi kwakanaka ava sekuru vanonyepera
ndinoziva kuti anonyepeya utanokakachukua amaziya handivazive sekuti matanga kuonera pana anotanga kuona pana ukavaona vakagara pambuya sina ava havagara mochete nemika mugara mochete ayo kwava vanogara kudrakoni amaziya mugogona kuona vakagara pambuya aisnati vanobva kune rimwe village iro asi uyo vamogara naye mubhuku amuzi ndikandoti ndiyo sekuru wamaisaya hamusi kupinda Zazi kuti ndamaisa chemomwaza mubvunzo wangu ndikuti amaya vaziva vanogara kune rimwe village uko asi matadza kuziya ava munogara nava zvakaitwa izvo ukazvitiwa ungadei uchipira pausiye murume mubvunzo kuti ava murume wako asi kudana navo asi dai vaidanana kekutanga aita onyarara zvako kechipiri ungazvidei zvaitwa kuvaoni ndichizviziva ndine ndichizviziva ndinosiya asi kana ndisina zvandiri kuziva ndoramba ndiripo sezvekuramba kwandandakaramba ndiripo ndokuti handina chandaiziva amai ndoda kukubvunza buri wanga ndikovileji takawanda ndatone 3 months ndikomogonongedzwa nemisei munochita chovanhu vanenge zvikaitwa inini munondoona kuti baba imimi ndimakandirepa munhu vanhu vakadai vanenge achinyebere munhu here handi kuda kuti mundipindurakapindura inini inda yekuti ndikuda kunzi inini ndine witness kunzi inini ndinogara nemunhu uyu atamudaro izvo tatifoni isuda foni handina foni mamusoro emamubairo iona ndadainandipedza nyaya yekudhara saka tiri kutya mwana uyu ari kutya kutsva nemurume wake akasvika kumoko kuti iwo ndiwazondiroverera asi mangwana achakubata futi kawati chachakangonaka kutaura chokwadi mambo ndakavawata vakamira vakagara vakaita so kawani avo vose mukuru vakagara kunze kwavo vabva vatodzidza kuti mukadzi hasiwe kubhawa achitandara kubhawa mukadzi hasiwe ikoko anobva vatoziva iwo taura chino pamberi pamambo pasi pamberi pedare uchene uchatsva kumusana nokumimba zvese ndakadhakwa saka kuti ndizive kuti ndofunga ndambobvunza mubvunzo baba vachitaurikana ndikati chii chavo vakatsanangura kuti mwana wasisi wavo unofunga here kuti ava vangade kuparadza iye haisi hama yavo kai hama yavo chaive ndeiye mumashure vangade kubva kumba kwavo kufamba kuya kuzoda kuparadza imba yemuzukuru anohanzvadzi yavo zvingaitike aiwa toda kumboinzisa kwauri kuti zvinhu zvakadaro zvingaitike handizoziva nokuti kuna ndakatozivawe hautizene kuti wangovadhakwa ndozoziva ndakazoziva bepa rauye ndakazoziva bepa ratouya kubva kunoku mwamane mazuva mangani mabva kudhakwa tatatogara magara foni yavo mavazima vadzoro ndine foni yawe kana tiri mumatama nenararei ekundinzwisisa usati kana munhu achitaura pana munoita zvekuseka hatisi kuseka munomu unoziva kuti munhu akatumira chinhu chake nomumwe munhu akachirambira kuti haana kuchitora akawana zvaanozoita unokuvara unomaziva izvozvo iwe ndokuti ndikutaura kuti hauna foni yewavo iwe ndiwo ndiwokaina unotaura ukazoenda kuona achidai nemume wangu nhasi foni masiri wako handizivi nokuti ndakanga ndikadhara hausi kuziva kuti wakapiwa foni but uri kuziva kuti wakanga wakadhara chii dzimwe nguva wakapiwa foni iye ukadhakwa hamiri kwawakaisa nokuti wakanga wakadhara hauchaziva kuti wakapiwa foni vanhu vese vari panapa havasi mapenzi nyaya iyi kana yapera tinogona kuidzora kumashure vanhu vakapira kuza vokupa nyaya isitaona kuti pari kuenda nyaya itimwetira time yeduno unozaza zvichaita uyo angonoshekwa nemhosva asi iwe naamai ava ndokupai mhosva zokuti dhakwa nguva isingafanga kuti mudhakwa fanga kuita zvinhu zvomumba menyu nevarume makamuchidhakwa kutaza kuita zvinhu zvakanaka nokuripisa zvinongoenderana nemhosva nefanga kuti pane murume unozviziva
Saka ndinoda kutaura chokwadi. Baba baba izvo zvinogwanda kuendesa. Imi maini kunobata mose murume uyu. Munozisa. Vogoenda zvavarume avo. Vogoenda nyangwe vakaenda vasina kufara. Kasi uyu anenge aine homosha dzake. Iwe ungwari chiripera murume wako. Nokuti iwe utori mbavha pachako. Uritsotsi ke. Uritsotsi. Now ndiri kungokupa mukana wekuti usarange zvawakabata. Kana murume wako asina kuzviita tisisi ndinojaja kuti aiwa uyu haana zvaakaita imhosva diki ngaenda kumbudza hapana nyaya bhadhara mari akabhadhara idari zvinoiwo wakakochwa ndouchasara uri patamba inenge yadhe hata become the hunted saka zvichitenjera kuti ndouchasara uripo apa baba unogona ukaona munhu aninyepa tasaona anogona zvigunwe ani kuti akuona kuti nyaya yake yakaoma apa baba mune makore mangani baba 56 nemakore mangani sisi anokwanisa kunyepa zvakanyanya ndiani ndinoda kuti iwo anokwanisa kunyepa zvakanyanya ndiani asitara kuziva kuti kunyepa kwakaipa iwewe nababa endemosaina amai nokuti tikaramba tikuregerere baba kukomboni kani tinoda kupedza kahunu kemukomboni mushamba nokuti kahunu kemukomboni mushamba ndokakozesa dzimba dziwanda izvozvo makazwa kuti nauda kurambana nhasi angosvika 10 ende mosena tise chikoro kwamuri ende unorambirwa chikwere chichocho yekudhakwa taza kuti kuenda kumba nenguva nokuti murume anofunga kuti iwe mukadzi ndotoka nemukadzi nemurume tikuzisa vana vedu chii namai chamuudzisa mwana wenyu wamukabereka chii mari izvahwani ene ndo rinoudza nyemba iroro dzaripozi iroro vazhinji vakarepwa mukudzidzira doro vakatoluza upenyu hwake hwese apo wachirwera ita sei toda kuti mimi murarame upenyu hwakanaka uya mwanangu usatarisire mbudzi zvinhu zvako zvakawanda stirei nekuti ndakakusiya ndinoviga chivi ende musaina amai usade murume zvokuwanza chivi chake aseko sumukai uyai amai apa dzima sumukai amai kekupedzera murume mumuzi ndozvakuba ndopari kubva kujudgment yangu foni yenyiriwo yakarasikirawo amunazi baba ndiwaziva amazi amunobva maudza nyaya yemurume mukadzi wako ndachandotomboziva nokuti ndakatodhaka vaisire mombe yavo amai vanofunga kuti kutamba kana tichakunokwai ndosaka wanzwa na baba kunzi hatitambi kana tavakunoka hatitambi tinoda kuti izvo zvedu nyika iri kunyangarira vakadzi vakadai ende 3/4 zevanhu vakurambana isai isidzozidzi mise mombe yake amai iweyo ndinoda kuchaja kuti mukadzi wako watomusiya ngosika musati wakozomangara aiwa nyaya kuti paipahorije kuti urebesere munhu kuti munhu aiti vanokasira kuuya ndakabva ndaenda kumba nditi kaenda kumba pandakaenda kumba andiri mauro ndakati rega waita ise ambotandara asi kutandara kwaita ndaiziva kuti varikuita sei zvenge iri one day baba munonwa dore mese aini musi wacho handaunwa dore papo awa ndiwaimwa baba inonwa dore mese indinonwa vanonwa saka kwauri zvavakwana zviroite
Kwandiri. Saka chachikomba. Aiwa, zvasira. Kondo uno wacho kumwadoro. Aiwa. Izvo mudoro. Saka tiri kuomesera mwana wa. Ari munhu ngaazorore nenyaya yake. Saka ndizvo mudoro zvamaita. Aiwa, ine ndisiriko kwangu changano. Ikoko munoti kudii? Nai aga pane nyaya. Muromo Monyararai. Amai mobva kurazi. Vaembera vanokakepa murichwa. Oh apa. Ah, right. Macha hapana. Right. Ko Minister of Youth. But Pane awa munhu wavo. Nguva yapera yakabata fisi dzevanhu vakanga vari ndare ndombi. Vaita kuti amai vakatoendawo kuno vachakwenda kuno. Asi havana kuzoya kudai. Musi vakatomwa nyaya yekutanga vanonzi vakatoendawo kuno vachakwenda kuno asi havana kuzoya kudai. Ndizvo. Saka sinye yakanga yakutaura panze arikuzviridza fisi dzevanhu vaita vanai. vaisire mombe yawa. Kana wachakufunda Aiwa inaenda kuti kana tikatofona kumba kwedu anotongoziva kuti tadzi ndandikunda. aiwa zvina kuipa. Tadzi ndandikunoba. Kana kunoba first time. Kuviga chii ndo kwakaita. Kwava nacho. Ndaona kuti apa kumba kwavo kune mutemo wakasekesa. Wokuti unozviziva. Nyangwe nemienzi. Saka inini handinoda kuti ndivaone nemhosva. Asi ngatibatsirane. Munhu vane mhosva yeramai. Vaisire mombe yavo. Inzenza iri mumba iri kuviga chii ishi. Yes. Mombe. Now, uyo mukomana hauna mhosva kaiva? Ana MCA asina mhosva. MCA asi mombe dzimbiri idzo dzichavarwadza nokuti iye achabvisa mombe wavo. Ichienda kupi? Saka zvaangofana kuti amubata nemhosva. Zvakaudza mukadzi wako hazvina mbokusefa. Ndawakumbira mumwe wako uregero mugare zvakanaka. Ndo zvazvine basa. Ndawakumbira regero. Simuka uende kuseri. Masaenda kudhara. Vapei avaka tikavaregedza tinoseta bad precedence to others. Vaise musi wa 19. Ende motora mombe dzenyu dzamunadzo makasaregedza chiketura. Mombe munoberegero. Kurumidzeiwe. Mombe munomira 250. Mazinwa. Ugama apa unogara panodziya sei? Kuberegerero. Kurumidza shama dzimwe nyaya. Kurumidza kutaura ndikuberegerero chii? Taura kuti ndiri nyaya zvapera kuti akashajaiwe zvapera. Alright, kana mchingaziva iwa problem da. Unowanika izvo zviya handi. Asatizongooneki mangwana kuzvaishikawo futi. Simukapo. Zuva 19 wene $300. Amai, marona risazara chamboridya. Nosesa rufunze mumoto mumba menyu kugasemba yenyu. Next one we are done.